Kweduno vanorima mapuno mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechi12 mwedzi uno wambudzi. Ipapa vakomana nyasi dandemutande radoka rakaita kubheuriwa kaanha edhangoti asvika munyika medu. Vakomana unobva waita kuona idina yawe kuti vanhu vaya vanga vakaita kumumirira rekai tigoona ipapa yedhangoti agoburika achireketa kuti aiwa wendo huno tauya zvechokwadi tauya kuti tiise mari munyika, rekai tione kuti zvinoita sei. Ari kuti wabvumirana nehurumende wasainirana mhanduwe kuti agoite mabhizimusi ache ari munyaya dzokutekaidziwa kwemafuta, nyaya dzosamende, nyaya dzofotereza. Rekai tigoona kuti zvinoita sei, zvinenge zviripo chere kana kuti hwii. Tinoramba takaringa nokuti ndiko kutanga baka achiuya pokare, ndiko kutanga baka wachitinyepa kuti kwaita mamega deals, madhiri kubvira nguva yekare, asi palibe chinozoburika ipapo nokutoti chimwe chiri kuhwadza manduwe vanhu vanga vari kumutambira wacho panhandare yendege mabuja. Ukaona vanhu iwawo wobva waziva kuti palibe chizvino. Rekai tione, ndozvaakuti pakufunga kuti apa pakaita kunyangariwa. Kwai kuno kambani yaiye Senziwani Sikosana pokare naana Tungwarara ndo wanga vari kumutambira naWikinere futi pokare anga ariko kuState House. Zvino zvaburika pachena mandewe kuti pakanyangara apa. Ko iro gurukota rinoringa nozvomabhizimusi kana gurukota rinoringa nozvomari kana gurukota rinoringa nozvoupfumi, wese paribe wataona panzvimbo kundoona iwo ana Tungwarara. Apa panoshanda zvopfene chiripo chete. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi, nokuti manduwe tanga tatazviona bai zvakadari izvi. Rekai tirambe tichiona hedu kwazvinoenda. Wamunangarwa wari kuzonadzirira ipapa kuitambira murendo wavo hakainde ichirema muso chishanu uno chatiri kubata chino. Mbana agozvifungira manduwe kuti wachazoita usahwira unotokunda ukama kudari. Zvinhu zvinochinja nhambera koka ndozvatopo. Rekai tirambe takaringa. Vanhu vokuzambia vari kuhwadziwa kureketa kuno kuhwadziwa chaiko nekuti vanga varibo zvifungira kuti zvichaitika izvozvi kutoenda kojana munangarwa. Imi rekai tirambe tichiringa zvedu. Apa Magaya kwaya akaramba kuburika mujere akati aiwa ndikuda kuburikei ndoda kugara mujere kwaika muda kundisungapo kare, saka nyange ndikabuditsiwa muchandoja mari yangu ndobuditsiwa asi mondisungapo kare nguva yebodziyo, saka aiwa ndikuda pakaburika. Rekai tione kuti zvichaita sei, chaperera kupi nyaya yache. Anonzi Mbuso Fuzwayo hoi Bhejuli Kazulu wakomana atotanda ipapa kutsvaka rutsigiro rwokuti ndivhoterei musarudzo dzichaitiwa zuva rechi20 mwedzi waZvita. Wakomana pakanyangariwa. Apa dare rinogara kuti ritambire mapepa evanhu kuti wapinde kuita maMP rati ragara aba riri kugara masondo ari kuuyaya. Wakomana rekai tione akafitira kuzonyadzisiwa ipapa. Ticharamba hedu takaringa. Kwai mutongi nevhakatiyo aisiwa wanhu kuti waferefete kuti iye achiri kukodzera chere kunge ari mutongi wehurumende yedu yeZimbabwe kumatareku. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti achabva akwachamuriwa. Tinenge takaringa hedu kwazvinoperera. Promisi Mukwananzi agoreketa kuti wakomana inini kwai ndavhiringiwa ndarambidziwa kutora pasipoti itsva nyasi ndikanzoenda kumatare mhosva chaiko kuno ndati magweta ari ngenyaya dzacho adzitekairire. Rekai tione, tekairai tione kuti muchaita sei, muchaperera papi nokutoti pakanyangariwa chaiko. Mapurisawo agotoburika akati takanyepiwa nyaya yekupambiwa kwawakomana vairiwo pachinhoi. Kunoti akutoda kuti tiferefete, takumboferefeta kuti zvakambotekaira sei izvo zvakaitika zvacho. Ticharamba tichiringa tichikunyepai mhanduwe kana wane zvimwe zvawanenge wazoreketa kuti ndozvipi. Kamuitiro komunyika medu kokurima
mablueberry aiwa kwaikaenderera mberi mhanduwe, kaikari kuenderera mberi chaizvo. Ende wari kufara kutoti ipapa pawakatengesa gore rino mwedzi mupfumbamwe yokutanda kwegore kusvika mwedzi wagunyanayo wagotengesa mablueberry agopa mari inoita mamiliyoni 10 chaiwo omari yekuamerica. Tikati makorokoto nazvo izvo tikaitione kuti wachasimudzira chere kana kuti wachaita sei. Apawo Delta manduwe aiwa kambani yakakura iya wendo unoireketa kuti mumakore mairi yapa hurumende mari inoita mamiliyoni 30 okuamerica mutero basi. Apa iyo iri kutengesa zvinhu zvayo mhanduwe ichiboya mari inoita 20 kubva muzana iri mari yekuamerica. Aiwa zigi kuribe mhanduwe, aiwa kurekai kunyepewa muchinyepewa kuti kwai zigi kudini paribe paye zviri kuburika pachena ipapa. Takundosvira kuti kunaye mvura svino mhanduwe vanhu vakone kuboya kuti vaende kojara mbeu. Wakomana miti ino zvimwe zvinoda kupimbikiwa zvoda kutopimbikiwa kanguva iripo nomvura yokunaya iyo yachikara iyoyi. Kunoreka tione kuti zvichaitika chere. Tikundoramba takaita kuringira chaiko kuti dai yandotitiwo zvaita zviri nani tinenge tichikunyepai kana zvikange zvaitika. Apa wamonzora mhanduwe wakapinziwa pakona izvezvo kureketa kuno naiye wawo Shakespeare Mukoi agototi tikumuda badhagi kuti asvike pano paHarvest House. Ari kubvumiwa kuti apinde panapa. Zvii zvaakiitika pokare rekai tirambe tichiringa kuti zvinopera sei nekuti paribe chisvinu chaicho kambwa kaamwaho. Toringa dziri kuitika pasi rese. Pasi rese muSouth Africa wakomana paiwa Ramaphosa wadzinga gurukota rinoringa nezvenharaunda nokuraura howe kwairadzingiwa paye rakutotsiviwa naye anonzi Vili Ankamp. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa izvezvi kwai warida kuisa mutemo muSouth Africa unoita kuti vanhu vanotambira mari magrant pokare vanotambira mari NSFAS wareke kugoshandisa maridzo kuita zvokubheja. Nekuti muSouth Africa kubheja kuri kunetsa, kuri kuramba uchitoingidzira chaiko kuita kutekeshera somanyoka. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mhanduwe akamboita mutungamiri wenyika yeMalawi Bakiri Muluzi kwayataiwa bandaruza. Ini ndichazvikona zvokuramba ndichiita ndine munhu ari kuedza kuti hurumende yeZambia nomhuri yokwalungu wareke waite katombo kanyaya chaiko kanomusoro kuitira kuti mutumbi warungu uikiwe. Wari kuti aiwa ndabweka ndichazvikona baini rekai ndiburike mazviri. Heno rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Apawo izvezvi kureketa kuno mutungamiri wenyika yeIsraeri akaenda kuDRC paakabva kuZambia. Aiwa rekai tirambe tichiringa kuona wakomana kuti zvinopera sei. Mutungamiri wenyika yeMexico masimba akaoma ari kugara achisha ipapa atoita kuti aiwa wakaipo kare umwe mudhuri mhanduwe wekuchengetedza imba yangu. Kwaino kuti vanhu vada kuratidzira kuti abve pachigaro. Rekai tione kuti zvichaita sei. Tinoramba takandoringa. Kana mukazongwa unzi pasi parohwa nenyundo mhanduwe ndozvakiitika. Kuno umwe mudzimai kuJapan agoti kuChatGPT imimi ndigadzirirei munhu murume wakadari bvayanadzira. Akati ndakaenda kochata naye kwautoti imi ototi kwai ndino munhu wangu imi. Rekai tione kuti zvinopera kupi, zvinopera sei. Asi paribe chizvino apo. Trump agototi haiwa ngaindinyore tsamba kuIsraeri kuti warekerere Benjamin Netanyahu kuti kwai aiwa ngavamusiye. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti hwini. Pokare iyo Trump akutoti hurumende yache
kwai vanhu vemadhemokratsi ndo vanhu vari kuda kukonzeresa kuti ndireke kugoita zvinhu kuno. Rekai tione kuti zvinopera sei, nekuti waburitsa matsamba ainyoriwa padandemutande kuna Epstein. Wakomana vakanyangariwa apo. Rekai tirambe tichiona kuti zviri kutekera sei, zviri kuenda nopapi, tinenge tichinyepana nekuti kwanyasi uno tadipfama. Ndini wenyu mhandiwe onhawu.